Another weekend of Chivhayo accident. Weekend oka money donation backfires. Azvipere moshe. Panguva ino itoona kuti aiwa vana Ruben Barwe panguva ino we have seen kuti aiwa he was given the latest Toyota vehicle na weekend of Chivhayo pamwe chete nemari was deposited into his account. But panguva ino chaos yosimuka aiwa pa kutenda koita aiwa Ruben achiwa gratitude kuna weekend of Chivhayo. Mashoko anotaura oreza masuspicions vanhu pavanouya vachikota panotora mashoko vachiti you removed this from somewhere. Sana pena mashoko anoda nyorwa panguva ino patibva subscribe like on the bell icon tipira panapa pahendo yezvai anoda nyorwa achiti in quotes, may where you removed this be added more. Barwe says in the now viral video inadvertently confirming what investigators have long suspected, that the funds being paraded as gifts are not Chivhayo's legitimate earnings, but likely siphoned from public or illicit sources. The phrase removed from somewhere is being dissected across legal and diplomatic circles, where it is being interpreted as a public admission that the money in question came from an undisclosed and potentially criminal origin. Chivhayo, already under investigation by South Africa's Financial Intelligence Center for laundering 1 billion rand in public funds, has been flaunting extravagant donations to higher profile figures, including church leaders, musicians, and now journalists, in what many believe to be an elaborate laundering operation masked in philanthropy. Ndio mashoko ari kubuda panguva inoi. Vanhu vari kuona kuti aya kutenda koita vana Barwe vasinganyatsi kutaura kuti weekend Chivhayo mairi iyi ari kuitora pamabhizinesi ake kana kupi, but kutaura kuti somewhere zvinoratidza kuti they are failing to state where weekend Chivhayo is getting his money. Panguva inoi kunoonekwa kunzi vanhu vari kususpecta nevamwe vari kutoinvestigata weekend Chivhayo nokuda kwemoney laundering vari kuuya panapa vachitowana another solid evidence yekuti mari yake inenge iri kubva kuma-illicit sources kana kuti ma-public funds. Tudze mafunguro enyu munoti kudiwa pamusoro pechiitiko ichi apa pane comment section yedu mudze mafunguro enyu. Fano subscribe or like, chinotaura bell icon.